Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Lingaba lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Tungamidza revolution pamberi. Regai tijekese pano patiri i-platform yekupana mashoko, platform of distributing information kuti masi inzwisise. Current affairs dzatinadzo inyaya yerevolution. Pa2nd Chimurenga mazita tainzwa ndivana Tongogara, Chitepo, Lookout Masuku, Joshua Ngomo nevamwe vakawanda-wanda. Asi muZimbabwe itsva takanga taakunzwa vana Mugabe, Munangagwa, Mutsvangwa nemamwe mazita atisina kunyanya kunzwa panguva yehondo, mazita mahombe emacommanders asingachataurwi zvakanyanya. This means that we always have people who stay closer with the agenda of hijacking the people's agenda. Vanhu ivavo vagara vanenge tiinavo murevolution, vanoda kuvhiringidza revolution, asi isu tinoramba tichiti pamberi nerevolution. Pano regai tuzivisane kuti takaunganidzwa nenhamo. Hatina kuunganidzwa nevanhu kana ma-individuals. We have a common agenda which brought us together, which is poverty. Tatambura isu. Even wanakomanda Geza, nhambo isati yavarova taisaonawo pano. Payakazovarovawo takavaona waapano. Saka pano munhu wese atambura tinozongoerekana aapano. Ndo chinotibatanidza, ndo chinotipa simba re-oneness and willingness to fight for our country. Saka tinoda kugara tichiyeuchidzana izvozvo. Tasanganiswa vanakomanda Geza vakati varume tiri kutambura pano hatina plan, asi isisu tinenge tine plan. Vakatengesa plan yavainayo kuvanhu, ndo pakauya Geza revolution nenhau yekuti masi takazvifarira kuona kwavanga vachiuya nako, tikawimba muexperience yavainayo ye2nd Chimurenga, tikavatungamidza kuti vatungamirire masi. Ndio imwe nhoroondo inoda kugara ichiyeuchidzwa vamwe vanofarira kutaura kwavanenge vasina background nako. Saka ndiyo Geza revolution yatiri kutsigira pano. Tiri imomo takaona kuti havanawo imwe experience yemararamiro emasi. Ndawa kwavaiwe kuZANU kwavaiwe vari covered kunodliwaka uko. Isisu pano paground tichitambura, saka kumwe kusaidi kwavasina kurarama. Saka tinobatsirana tichionesana panyaya yezvido zvevanhu nemararamiro evanhu, because mararamiro avasina kurarama ivo, isu ndisu takavararama. Nhamo tatoripitwa nayo. Saka vamwe vakarererwa mutrei sechingwa vakararama zvinhu zvakanaka. You cannot come here and define how we must do our things when we are dealing with the issues of the mass. Saka miswai isu anasaruwaka pano, we are wild dogs. Muchishona zvimbwa mupengo zvarwadzirwa neutungamiriri hweZANU nana Munangagwa avo. Saka tatojaira kurarama nehwakumukwaku tirimo musango imomo, nenhau yekuti leadership iri in place ileadership isina gutsa ruzhinji. Dai iri leadership yegutsa ruzhinji, tese tirimo muZimbabwe tichishandira nyika yedu, tichiendesa nyika yedu kumberi, pasina kana muChina watinoda kuti auye kuzotiudzira zvekuita neikonomi yedu. So tiri party yevanhu, tiri party yemasi. We are leaders of none. We are the mass. So kuungana kwatakaita pano is because we have suffered enough. Tikaungana tikagoerana neruzhinji rweZimbabwe kuti nekutambura kwataita uku tingaita sei. Tikati aiwa tese tabvumirana kuti ngatitungamidzei revolution pamberi. Saka tinoshamiswa nevanouya vachitituka from Norway. Do you know us? Munotiziva here?
tine more than 20 vana vari mumajeri. You don't have that background. Vari kuchengetwa nesu. And you just come here, you start insulting vakuru verevolution pasi nemi. Vana ivavo vakatomirira kusunungurwa nerevolution ino. Tine vanhu vari kufa muzvipatara hundreds and hundreds as we are addressing you now. Nezvirwere zvisingaurayi nekushayikwa kwemishonga nenyau yekuti all have been looted nana Chivayo nana Sakupwanya nana Tagwirei nana Munangagwa nemukadzi wake nevana vake. We have several deaths in that name. So when we are approaching the people's agenda, we approach the people's agenda without fear or favor, because we are pushing an agenda which we are living. We know where we are coming from and we understand where we should go. Imiwa nema groups nema channels enyu simba rekuti shoropodza munoriwana kupi tsiurikai. Some don't know. Tonzwa vamwe vanenge vachitaura. Wana comrade Nyoka yemabhunu muno mention each and every day. Those are our youth, well groomed together with us. Mune zvematongerwo enyika. Vanhu vanoremekedza even mazita edu kana tichitaura pano. Saka imi vanoreketa kwamusina kuswera tsiurikai. Nemi munoda rusununguko rwenyika. That's why we don't come hard on you. Nenhau yekuti we understand kuti there is leadership, they are followers. Asi pamwe pacho munozopota muchititsamwisa. When we don't talk about you, please leave our names out of your discussions. So tichaedza kubatsirai parevolution iyoyi kuti miwane mikana. Chiregerai kupopota moteerera ndisu taakutaura pano. 17 October signal yakauya kubva kuna Commander Geza kugeza revolution. Vanhu vaichema vachiti signal yakanonoka. Zvazoita manje Commander Geza wauya nayo iyo. We are now ready. Isu takadedzerawo yedu ya 31 July ikaflopa. Asi we learn as we go. Izvezvi tapiwa iyo manje yamanga makamirira 17 October. Saka munhu wese ngatichiteererei the contents of the signal ya 17 October kuti iri kutiudza kuti chii. Ndosaka makaona takakansela program ya 7 October yatanga taronga because tanga tichida kuti zvinhu zvikurumidze. Nenhau yekuti we have stakeholders tinopanana mikana kuti tione kuti ndekupi kunowira tsvimbo nedowe. So nezuro we avoided commenting in detail because of the strategic purposes. And what we are going to say now, we are going to say it in full authority. So the war veterans, through Commander Geza, put in place 3 conditions towards 17 October. Kune vamwe vasingazivi, vana Commander Geza, those are war veterans. That's why speech yao is more directed to the war veterans. So my war veterans wakapa muono wavo nezvichemo zvavo, wakakumbira assistant to mass kuti masi tibatsirei. Isisu nenhau yekuti kazhinji kavakamira nesu mune zvematongerwo enyika aya. Tino consider, we weigh upon and we join and assist the core of action. So zvinhu zvitatu zvavakatipa vakati tiri kuenda 17 October mumastreets nenhau yekuti we need to say no to state capture. Number 2, no to corruption. Number 3, no to mutilation of the constitution. Wakadzidza muchazotsanangurira magroup kuti mutilation zvinorevei, asi ini ndawerenga pano ndo zvakataurwa nema war veterans kuti no to mutilation of the constitution. Isu semas, we also have our demands. Nenhau yekuti we are having people who are twisting the language yatiri kupiwa necommand yosvika kumas isisina isi yane kumwe kutaura kusiriko. Saka tati isisu no name dropping of candidates of the presidium as we prepare towards 17 October. Mazita chinhu ichi ndechewanhu. Isu chedu chiri chewanhu. What are we saying? Kune vanhu vanovhiringa revolution
nenyaya yekuda kugovana nyama mhuka iri musango. Tinogara tichivatsiura vanhu ivavo. Focus on the agenda. Revolution takataura tikati haisi yekupinza vanhu mabasa, ndeyekudzinga vanhu vari kutadza basa. And vanhu ivavo we have their names. Ndiro list rakaunzwa richinzi naCommander Geza, the enemies of the people. Asi nenhau yekuti this is an all stakeholders revolution, we are not using one list from Commander Geza chete. Takaita meetings newe-opposition wakatipawo additional names of the enemies of the people watakatumira tikati Commander Geza isai palist renyu. We need to deal with these people after 17 October. So even kana tapedza zvese izvozvo tozotangira ipapo. Even General Chiwenga ndonzwa zita ravo rinotaurwa zvakanyanya himself wanoti pasi nembavha. Hawati kana mabvisa mbavha isai inini. Hawadaro. Ndimi wari wasina guidance munotaura izvozvo. He never imposed himself kuti ndiisei. Ari kuti ndiri kudawo kubatana nevanhu pakudzingirira zvigananda. Ndo pamunoona tichipraisa General Chiwenga. Manyawi atinovapa haasi ekuenda kuState House. Manyawi atinovapa ndekuwana simba rekubatsirana nemasi kudzingirira zvigananda. Kana tafadzwa nebasa ratinenge taita tiri pamwe, then tichazoona semhuri yeZimbabwe kuti tichagowana sei nyama yedu. Even vari kuopposition wanoti pasi nembavha, hawati kana mukabvisa mbavha isainingi. Saka mazita parevolution tinoti kwete. Zita ratiri kutungamidza ndera one Commander Geza, nekuti ndiye munyai werevolution, ndiye ari kubatanidza mass nethe military side. Ndorega zita ratiri kufamba naro parevolution ino. Sa one commander maakuziva kuti ndiani? Ndi Commander Geza chete. Wamwe wese hativazivi, hatina munhu atinoziva as we are approaching 17 October. We only know Commander Geza and the people of Zimbabwe. Ndodaira kuti pajeka ipapo. So let's all get ready kupinda streets without fear or favor. Chinhu chevanhu ichi. Take responsibility of these people's agenda. Even iwo vamuri kutaura mazita tinosangana nawo mustreet. So revolution iyi ndeye vanhu weZimbabwe. Saka 17 October ndiye the mass of Zimbabwe. You are in charge. Isu chedu pano kukupai guidance nekuti tiri kufamba sei as mass. Nenhau yekuti we are part of the mass. Wana Commander Geza kutipa guidance wachicommunicate as war veterans nekulinga the other commanders vari kumusoro ikoko watiri kuti trust your leadership. Signal yakauya, t-shirts anouya, banners anouya, transport inouya. Chisingauyi chete ndi ED 2030. Pabate ipapo. Ndo chega chisingauyi ichocho. So 17 October mass iri kunoisa hurumende yainoda. Makorokoto Zimbabwe tawanirwa mukana wekuisa hurumende yatinoda. Saka musaisirwe hurumende nevasiri kuziva kuti kana tichiti the people's agenda tiri kuti chii. Asi toda kutenda vese vari kutungamira revolution nevese vari kushambadza vhangeri rerevolution, kungave kuTwitter, kuYouTube, kumaWhatsApp channels wana General Story, Commander Mapengo, then Baba Chinogure. Handizivi kuti munenge manwa mutoriro here. Pamwe pacho munombofambidzana nerevolution, pamwe momboya muchituka wakuru werevolution. Mazita edu amunee muchibatayo. Tsiurikai, mazita aya akakukurirai, they are too big for you. Pindai murevolution moteerera kuti tiri kuti kudii. Takataura kuti simba rewanhu, unit of purpose. Saka munhu wese kuHarare 17 October. Tikasamisa 2030 warume muri yeZimbabwe, nyika yaparara. And masungirwa amuchaitwa naMnangagwa ina handisungwa, handibvumi kusungwa nezvigananda. Asi vari paground. If you are not careful, we don't have a choice here. Tikasapinda mustreet, maChina ari kutiuraya. Tikapinda mustreet, Mnangagwa have got
the chances dzekuti sunga. So let's go in numbers and protect each other. Taakukupai mashoko atakawana 31 July from the security forces. Hazisei comrade Saruwaka maunza vanhu vashoma. Because isisu kana makawanda, we will be overwhelmed. We don't have manpower and we need this revolution to go through. Saka mapurisa emuZimbabwe ari kusapota revolution. Masoja emuZimbabwe ari kusapota revolution. War veterans emuZimbabwe ari kusapota revolution. Vanhu vemuZimbabwe vari kusapota revolution. Saka wese vanhu ivavo 17 October as per signal tiri kusangana pa Robert Mugabe Square 8 o'clock AM. Pasina anyone wanotivhundutsira. Saka trust your leadership and trust the process. So tese tinoti muwe neusiku hwakanaka. We leave you here vari kufamba nerevolution. Receive your revolutionary blessings in the name of the people. Tinotenda.